Vadikani mimi munogona chaizvo nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongo wa Mai Chisamba show. Muchirongo wamu tinotaura upenyu, tinotaura nyaya dzamunoziva imi dzinotibata nguva nemisi, asi pane chimwe chirwere chatakasangana nacho padaningati chatichiri kusangana nacho chinonzi COVID-19. Tine nyanzvi dzauya kuzokurukura nesu kuti tochidi toendepi sei tadzokazve nechirongwa izvi. Regai ndimbopa nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti vanonzi vanani zvevanobata sei. Ndotanga nemi. Makadini vadiwa vatereri, makadi vadiwa vatariri. Ini zita rangu ndoitwa Yedzihwa, ndiri Health Promotion Officer kuCity of Harare, mukurudziri nemudzidzisi wezveutano. Tinokutenda inouvepo. Ini ndinoitwa Jacqueline Mashawidza, ndinoshanda ndiri kuCity of Harare, ndiri tsanana. Ndafara kuva nemi pachirongwa chino cha Mai Chisamba. Tinokutenda inouvepo. Tinotenda zvikuru nemukana uno. Zita rangu ndinonzi Dombo Jena Admire, ndiri zvekare Health Promotion Officer muHarare City Health Department. Tinokutenda inouvepo. Admire, regai ndimbotanga newe, zvakoshei nokuti iye zvinono kufamba kwenguva nenguva yatakambotarisana nenyaya yeCovid-19, vamwe vanga vakuita soita kunge kakuzorora, vamwe voita kunge vaakubata zinyekenyeke. Zvakoshei? Ichokwadi, tikatarisa tine kwatakambobva Vongo zvikambopisa, asi tikatarisawo pari nhasi manhamba edu ari kutiratidza kuti zvatidererei, asi tichinazvo urwere, tichinahwo hauzati wapera. Zvinogona neimwe nzira kuzoita njodzi kumberi kwatiri kuenda, hakuna anoziva. ndizvozvo. Dewa toita sei? Nekuti Dombo Jena ari kuti izvozvi nyaya dzeCovid-19 idzi tikabata zinyekenyeke tinogona kupinda munjodzi. Toita sei? Ichokwadi Dr. Chisamba. Zvakakosha kuti tirambe tichitora matanho ekuzvidzivirira. Zvakakosha kuti tirambe tichitora matanho ekudzivirira kunyange nevadikani vedu. Saka tiri kuti nzira dzekudzivirira dziya dzinosanganisira kupfekwa kwemamaski, kugezwa kwemaoko, pamwe chete nekubayiwa nhomba yekudzivirira COVID-19. Izvozvo zvakakosha kuti tizviite tese pamwe chete, zvinobatsira kuchengetedza nharaunda yedu. Ndizvozvo. Regai ndiuye kuna Jacqueline. Zviri nyore here muzvari zviri kutaurwa izvi kuti ngatibatsiranei, nokutoziva kuti pane tsvakiridzo dzakawanda dzakaitwa. Iye zvino tiri kuona kana marori akazara vanhu vasina kana mamaski, mabhazi, muzvitoro zvabva zvadaro nei? Zviri nyore here iwo uri utsanana? Izvi zvinhu zviri kutotityisa kuti vanhu vabva vazviregerera. Chirwere tati chichiriko, tinofanira kuramba tichipfeka mamaski achivhara mhino nemuromo, kwete zvekungapfekawo zvanje. Uye kana taenda mudzimba dzakavharikana, tinofanira kuvhura mawindo, tichifanira futi kupfeka mamaski iwayo. Uye even distance iyaya tiri kukurudzirwa tirambe tichingoiita. Zvese zvataingoita pekutanga hatisi kufanira kuregedza tichiti chirwere chapera. Ngatirambe tichiita zvataingoita zvekupfeka mamaski, kugeza maoko, kuvhura mawindo. Tikaenda even kumichato yakavharika mudzimba, ngatipfekei. Tikaenda even kunhamu kwakavharika, ngatipfeke mamaski. Even patiri kufara, ngatipfeke mamaski. Muzvipatara matiri kuenda, ngatiende nemamaski kuitira tisadzose zvirwere mudzimba dzedu. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa ikurudziro kuti ngatiregei kudzosa zvirwere, nokuti munoziva kana pakati penyika yedu, pemhuri dzedu paita urwere, Mwari vakatiropafadza tikapunyuka. Ngatiregei kufarisa. Iye zvino vanhu vaakuda kuita kakufarisa kai. Zvine makore here, zvine nguva here, nokuti apa nyaya dzedu toda kungodzibata noupamhi hwadzo. Ndiri kuuya kwauri Dombo Jena. Zvine makore here, muzvari vataura nenyaya yekuti vanhu ngavarambe vachingobayiwa, vanhu ngavarambe zvine makore here ekuti zera iri nezera iri? Tikatarisa isusu zvikuru sei kutanga kwatakaona dambudziko iri richiuya, vanhu vakuru vanga vachienda kumabasa vachitsvaka kuti mhuri dzirarame, ndo vatakaona vaine njodzi huru. Zvichinge zvinotirerukei, zvikoro zvekare zvakavhurwa, vana vadiki vari pakati nepakati vachidzokera kuzvikoro kubva
maECD, maprimary, masecondary schools, even mauniversity nemacolleges vakavhura. Ndokuchioneka zvekare kuti dambudziko iri rakapararira zvekare pakati pevana vedu vari muzvikoro, zvikakonzeresa izvo kuti mushure metsvakurudzo kuti vana vari pamazera makore 12 12 years zvichikwira kusvika kumunhu mukuru wese ari mupenyu anofema akodzere kuti abaiwe nhomba yekudzivirira chirwere cheCovid-19. Ndizvozvo wataura kuti kubvira vana vari pakati pemakore 12 atingati 12 tikaisa kurudzi rwevatorwa, kuvana vane makore mashoma ava, zviri kureva here kuti havangabatwe nechirwere cheCovid? Ndiri kuuya kwauri Dehwa, havangabatwe here nechirwere? Hatisi kuvasiya here? Hatizodemba here mangwana? Hongu zvinodaro kuti njodzi iripo, asi tikadzokera kumashure muchaona kuti dambudziko iri ranga rakanyanya kukurira kune vanhu vakuru. Asi ivo vari panjodziwo muchaona kuti chikonzero chikuru chinenge chiri kuitika kuti titangire pamazera e12 years zvichikwira inyaya yekuti tinenge tichiona kuti kugadzirwa kwakaitwa nhomba iyi kunoenderana nezera iroro, but tinotarisira kuti nekufamba kwenguva tichazosvika even kumazera iwayo. Ndizvozvo saka pano paine kurudziro yekuti mufungeka hongu tiri kutarisira zvakare mazera ataurwa aya ndo vanonyanyosangana nevamwe ka muzvikoro, mukutandadzana, mukama. Saka ivava vari pasi ava ngativachengetedzei, nekuti kana takapfeka mamaski edu, regai zvakare ndidzoke kwamuri vadiwa tariri ndichiti nevateereri ndichiti tichinacho chirwere ichi, ngatigarei takapfeka mamaski edu zvinokodzera, takavhara mhino nemuromo. Mukangoona chimwe chazvo chisiri mumaski zviri kureva kuti mapfeka ekukreshi, hamuna kupfeka esaizi yenyu. Maoko edu anogezwa nemvura ine sipo inochururudzika nguva nenguva, tichizora masanitizer kwawo, kwete ari kungogadzirwa nana Mai Tekla pese pese aya anenge buta nai. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Ugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Ugeza nerunako narubili. Every woman is beautiful with Rubelin. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your Vadikani tadzoka muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kukocherwa nemavambo vakabatana nevamwe vavo vanoshandidzana navo kuti utano hwedu neupenyu hufambire mberi. Vamwe vangati yohwe, tadzoka zvakare nenyaya dzeCovid. Hongu chenjedzo, tadzoka zvakare nechenjedzo. Pachikamu chapfuura tanga tiri kukurukura kuti vanhu ngavakurudzirwe. Unoziva vanhu vanorasika pazvinhu zvidiki-diki ati mai kushaya kuti zvinoitwa kupi. Izvozvi zvenhomba zvamuri kutaura izvi zvinhu here zvekuti munhu wese kwaagere, kwaari kufamba anogona kunobayiwa nhomba here? Kana kuti kana uri wekugokwe unotofanira kuenda kunobayiwa kugokwe, kana uri weHarare unofanira ipapo ungapajekesi here? Ichokwadi sezvamareva kuti taakuita sekuvarairwa kuputsa gate isi tasvika. Tikazvitarisa nhomba iyi iri kubayiwa munzvimbo dzakasiyana-siyana. Kune zvipatara zvehurumende, kune zvekare zvipatara zvemakanzuru, kune zvekare zvipatara zvatinoti isusu maprivate health care facilities. Kune mamission hospital zvekare anobata chikamu chakakosha munyika ino yeZimbabwe. Hazvinei kuti ndiri mugari wekugokwe saka ndichawana mushonga wangu kugokwe. Mugari wese weZimbabwe
akasununguka kuwana mishonga iyi kunzvimbo yakamurerukira. Tizvo zvodikani hanzika kana matotadza zvenyu matadza nebwone nekuti kwese kwese kwatiri kutaura ikoko kunofanira kuti kuwanikwe. Hazvirevi kuti chirwere hachingakubatei, chirwere chinogona kukubatai, asi munoziva kana muchinge kuchinaya makapfeka yatinoti raincoat pachirungu, hamutote semunhu akangopfeka mbatya dzake. Saka chirwere chinogona kukubatai asi chisinganyanyi kukukuwadzai, chisinganyanyi kukuzunzai. Imimi mataura kuti muri utsanana, munofamba here mudzimba, munodzidzisa here, munodini? Asi ndoziva kuti kana tiri pano pachivhitivhiti, aiwa tiri kutodzidzisa zvakanyanya, nokuti kana tiri pachivhitivhiti tiri kumapurazi, tiri kumigodhi, tiri kunyika yose yakatipoteredza. Ndiri kuuya kwamuri. Mufunge ndiro basa redu chairo Hongu rekuti kana chirwere changoitika chingava chipi, asi pari zvino takanangana neCovid, tinototeera munhu wese watanzwa kunzi abatwa COVID, kana kuti kuri kufungidzirwa kuti kwaita ngiri ukuru hwakanyanya hweCovid, tinoenda totonotaura nevanhu tichivadzidzisa maringe nechirwere chacho, atinoti masigns and symptoms kana zviratidzo. Totaura anazvo wese ngaauye atiswe kuno kuti tibva taziva ndicho here, tichienda futi mudzimba tichitaura kubvunza vanhu kuti pana ana masigns and symptoms zviratidzo zviya, tichinyora pasi tobva tatoti iwi ngaachiswa pake ega, haachafanirwa kusangana nevamwe nokuti anotapudzira vamwe. Kana anga achienda kubasa haachaenda, kana anga achienda kuchikoro haachaenda, kana anga achienda kupi kwaanonosangana nevamwe haachaenda. saka anenge akumboiswa pake kuti arege kuparadzira vamwe. Izvo kavadiwa vatari nevateereri mukuzvinzwira kuti kana munhu achinge aine COVID-19, kana kuti iwe wega usinganzwi zvakanaka usati wanyatsovhenekwa, chengetedza vamwe, zvichengetedzowo newe, nekuti ukangotanga zvapararira dzimwe nguva zvinozonetsa kutibata. Ndiri kuuya kwauri Evans. Muzvare vari kuti tinofamba kuenda kuvanhu tichitaura navo. Izvozvo muri kuona here kuti zviri kutipa chikamu chenzwisiso? Nekuti tambenge ichitanga kutaura patatanga pano kuti tarisai marori aya, tarisai makombi aya, tarisai mabhazi aya, tarisai Joy, baba Joy yakataurwa nevadiki, kuri kutambwa uku kuri kuita sei? Zviri kubatwa here izvi? Ichokwadi Mai Chisamba. Tinotenda sekutaura kwaita muzvare, tiri kudzidzisa mukati menharaunda. Sevashandi veutano tine vamwe vatinoshandidzana navo mavolontiya zvekare vatiri kushanda navo mukati memisha kundodzidzisa zvakananga neCovid-19. Hongu tinoita dambudziko rekuti kugashira kunosiyana, vamwe vanotora nguva kugashira asi vamwe vari kudini havo vari kugashira. Saka tiri kuramba tichingosimbisa kurudziro iyoyi, especially tikatarisa iye zvino takuda kuenda kumazororo, kurudziro kuvana vese veZimbabwe, kurudziro muno muHarare mese ndeyekuti ngatitorei matanho ekuzvidzivirira. Patinonoungana ipapa tinogona kupinda mune rimwe dambudziko rekuita umwe urwere hwakakomba hunobata vanhu hweCovid-19. Saka zviri kubatika asi havasi kubata nguva dzimwe chete. Ndizvozvo iye wacho vari kusaririra ndiye wataitira chirongwa chinechi. Ivo vaiva nekanharo kai ndo vatiri, nekuti kana chichinge chakubata chirwere ichi hachibate iwe choga, une vanoda kuchengetaka, uno vanoda kukubatsiraka, ivavo vese unenge uchivaisa panjodzi. Ndombouya kwauri muongororo netsvakiridza yatakaita adhimaya, takaona vanhu vana chiremba kani vang'angawo pachezvavo, wakungorwa vanzi uyu mushonga weCovid, uyu mushonga wacho ichi. Munokurudzira here kurapana kumba nekutaurirana kumba, sekutaura kuti ichi chirwere chakubata ichi iCovid? Zvinogoneka here kumba pasina mushini, pasina chiremba, kunzi takambozviona izvi, inwai izumbani zvinopera izvi, takambozviona izvi, idyai chakati. Tikatarisa zviri kuitika, urwere hweCovid hwanga huchiuya huri pamalevels akasiyana. Dzimwe nguva vanhu vanga vachirwara vachisvika pakupora, dzimwe nguva vasina kutombobvira aziva kuti iCovid. Vamwe vakarwara zvakaipisisa zvekuti dzimwe nguva vakagumisira vave muzvipatara. Asi isusu tiri kuti isusu whether zviri palevel repasi, pakati nepakati kana kumusoro, anenge arwara wese zvakakosha kuti angoenda kuchipatara angonoziva kuti chii
chiri kuita kuti arware. Zvinotibatsira kuti tipe mashoko ekujustifya kuti COVID ichikwere kana kuti hakuna. Nyaya yekurapwa, sezvatakagara tichitaura, COVID inokonzereswa neutachiwana hwevhairasi. Mushonga wakanyatsoti tsukutu wekuti ukamwa zvinopora hakuna. Kuzvipatara tinokurudzira kuti vanhu vauye kuti vapiwe yatinoti isu supportive therapy. Zviri kunetsa panguva iyoyo ndizvo zvinenge zvichiadreswa. Zvorerutsira muviri kuti uwane matambudziko mashoma ekudhila nawo munhu achirikavha kubva kune izvozvo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naDmai aya naDombo Jena kuti aiwa kana muri kuchipatara vana chiremba vanoziva. Zvakare isusu tinokurudzira chipatara nekuti kune meshinika inobva yataura kuti ichi chirwere chakati ichi, apa haona miri wako uri kupisa, apa hona zvakadai, diti rako rakadai. Nokuti kana tikarapana tiri kumba, dzimwe nguva tinokuvadzana, dzimwe nguva tinononokerana. Pai pamunenge muchimboti tinoziva zvemahebs, hatisi kuzvishora, tinoda kuti munyatsotibata zvakanaka. Asi isi tiri kuti kunyange munhu iuye achinwa mahebs, achidya zvanzi kurudziro iri pano ndeyekuti ngatiende kuchipatara. Ngatinotaura nana mazvikokota. Ngatisangane muchikamu chinotevera. I'm sorry. I think your things are in my seat. Oh, sorry. Oh, come on. You've got to be kidding me. Excuse me, ma'am. I need to sit somewhere else. We used to be married. Worst 19 years of my life. We were only married for 5. Okay. I'm praying for an asteroid. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa. Ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasvikiri. Vadikani regai tirambe tichingotenda vakotsveri vedu vemavambo vakabatana neshamwari dzavo dzavanoshanda nadzo munyaya dzeutano vatiunzira chikuva ichi zvekuti tikurukure zvakare pamusoro peCovid. Tadzoka nenyaya yeCovid nekuti ini nemi tarivara, ini nemi tavarairwa. Zvinotodzokera kuya here vadiwa vatariri nevateereri, tadii kumbozvibata. Regai ndimbodzokera kuna Admaya. Tambotaura pamusoro pekurapwa kunoitwa kumba. Hanzi idyai jinja, idyai galiki, idyai inwai muzumbani. Toziva kuti zumbani rakagara iri putugadzike yedu, iri tii kubvira kare nakare. Inogona kunge ichirapa hongu. Imimi muutano munofungei nekurapana kwekumba? Ndinotenda zvikuru. Sezvamareva, kurapana kwemudzimba hatigoni kukudzivisa. Kurapana kwemudzimba hatigoni kukupembedza tikakukurudzira. Chikonzero chiri chekuti hazvina hunyanzvi kana ongororo dzakaitwa dzekuti saka kuti tipedze dambudziko iri chimwa magirazi 3 ezumbani nguva yakadii pazuva. Hazvina anoziva, hazvina umboo. Kune vamwe zvakashanda zvikatopfuuridzira mberi. Kuti tidzivise vanhu ivavo vanoti ivo kwandiri zvakandichengeta. Kurudziro yedu ndeyekuti kuchipatara ngakuendwe nekuti tsvakurudzo nehunyanzvi hunotsigira kuti zviriko zvinoshanda zvakaratidzwa zvekare kuti zvinobatsira kupedza matambudziko. Mashoko akanaka makukuti echenjedzo ari kutaura kuti kudzimba hatikurambidzei nekuti hatigone kuuya kudzimba pada zvakambokushandirai. Asi kurudziro iri pano ndeyekuti pamusoro pekuti hapana pekunzi inwa makomichi 2 kana kuti inwa komichi 1 chete, asi ukaenda kuchipatara kunotaurwa kuti inwa mushonga wakati, ita zvakati, zvese izvozvo zvichiongororwa. Ndiri kuuya kwamuri vadhewa, munoda kuti kudii kuvanhu takatarisana neurwere hweCovid-19? Tinotenda Mai Chisamba.
Imwe kurudziro yatiri kuda kuramba tichisimbisa inyaya yekubayiwa nhomba. Muchaona kuti pakubayiwa nhomba yeCovid-19 kunenge kuri kurova shiri mbiri nedombo rimwe chete. Nekuti chekutanga inobatsira kudzikisa mukana wekutapurirwa kana wekutapurira vamwe urwere kana kuti utachiwana hweCovid-19. Chechipiri ndechekuti zvinobatsira zvekare kuti kana munhu achinge azobatwa haazobatwi neurwere hwakakomba. Saka zvakakosha one kubatsira kuti tisatapurira vamwe nekutapurirana. Chechipiri kutochengetedza upenyu nekuti munhu ukazobatwa hako hauzobatwi neurwere hwakakomba. Saka tiri kuti izvozvo ngatizvitorei nekukosha kwazvo nekuti tiri kuona kuti nhamba dzinotarisirwa hazisati dzasvika kana kuti uwandu hwevanhu vanotarisirwa kunzi vange vabayiwa COVID-19 uri kuita kukambaira zvishoma nezvishoma tisati tanyatsosvika ipapo. Saka ngatibatiranei pamwe chete. Ndizvozvo chaizvo, asi isusu regai tifare nezvikuru tichikutaurai vadiwa tari kuti isi takatozvipedza, takatotorohwa netumwe tuya tunonzi tumabhusita twepamusoro, tumbasera tuya twekuti munhu anyatsoti gwindiri. Saka izvozvo hapana zvinombokanganisa. Tinoziva kuti mune hurehwa ndiri kuya kwauri muzvare, kune ngano dzinotaurwa uko. Vamwe vanobva vazoita zvekuti kana wabayiwa unobva wazoita miri wese wabva wazodai zvikadai zvikazodai, umwe munhu akazobayiwa akadai. Ngano dzinotaurwa pamasaisai idzi mungati kudii nadzo, nekuti zvimwe zviri kubuda pamasaisai handizvo chaizvo zviri kubva muongororo netsvakiridzo yezvipatara yatingatore pachirungu kuti yesainzi. Maite Mai Chisamba nekubuditsa nhau iyoyo, nekuti mukufambidzana nyaya matoti musocial media muri kubuda zvakawanda zvisiri izvo zviri kuitika. Munhu akabayiwa kuna vanhu vanogonawo kurekta kana kuti vanorambwa nemushonga, asi haizi nyaya yekuti tingabva tati wana akadaro tese tobva tati hatikwanise kuenda, nekuti mumwe munhu anogona kunge aine chimwe chirwere chakonzeresa chisiri ichi chenhomba yakonzeresa. Saka munhu yepamwe akaenda achitorwara obva asikotorwarisa zvakanyanya, munhu obva afunga kuti pandakangobayiwa ndizvo zvakonzeresa. Handizvo, munhu anotenga aine chimwewo zvakonzeresa. Izvi zvakatoongororwa kuti majekiseni aya ari kutobatsira vanhu zvakanyanya. Takatoona kuti patakatanga kubayiwa takatoona kuti kufa kwevanhu kwakadzikira. Saka musateerere zvinotaurwa nehama neshamwari. Vanhu havazobuda pachena kuti anga ane chimwe chirwere chakonzeresa ichi, kwete kuti inhomba iyi. Ndizvozvo mashoko makukuti kuti kana zano hanzi unopangwa uine rako, zano unopangwa uine ruzivo. Pano tiri kupakurirwa ruzivo nenyanzvi dzedu kuti hongu munganzwe izvi neizvi. Hanzi munhu mataura izwi rechirungu rekuti munhu anorekta anorambwa nazvo. Inga kune vamwe vanorutsa doro nhai nekudhura kunoita doro kuya munomuona munhu akati chikapu warutsa harina kupindirana naye kanai, vamwe vakadya kana derere pamwe haripindirane nawo. Saka ndo zvinongoita mukati meupenyu kuti chimwe chinhu hachipindirana newe, asi hazvireve dzimwe nguva kuti chatadza kuwirirana nevamwe. Mashoko ako ekupedzesera uda kukanda kunyika Admire. Kurudziro yangu ndiyoyo yekuti tirambe tichizvichengetedza, titore matanho ose atinogona. Zvimwe zvacho hazvidi mari mukati, zvinongoda zvaunogona kuita iwe sedunga munhu. Saka ndiri kuti zvatinogona kuti tizvidzivirire kubva kudenda iri sedunga munhu ngatiitei. Zvatinogona kuita tiri mhuri dzakabatana pamwe chete ngatiitei. Zvatinogona kuita seZimbabwe kuti tizvidzivirire kubva kudenda iri ngatizviitei. Tichengetedze upenyu, tichengetedze utano. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa echenjedzo. Ndiri kuuya kwauri Dehwa. Tanga tichiongorora tichitarisa idzo maski idzi, handitsvina. Dzimwe dzakafefenyuka, dzimwe dzakaita sei, dzimwe dzakasunganidzwa. Saka maski basa rayo chaendei? Ndo zvatingadai takataurirana kare kaya, asi taakudzoka kwazviri nekuti taakuona zvinyandu. Ndinotenda Mai Chisamba. Uri kumbofungei? Asi tinotenda, but chatoda kukurudzira maski yakanaka chaizvo kunge tichiita sei tichipfeka nguva nenguva, asi tinotarisa kuti ine nguva yainotarisirwa kushanda. Dzakasiyana mamaski aya. Pane atinoti masurgical mask, iwayo tinotarisira kuti seatakapfeka naye toatarisira kuti muzuva rimwe chete haifani kuzodzokororwa. Taiona kuti vamwe vanga vakutoita even dambudziko rekudziwacha
kuti yaibva yawachwa yonikwa yodzokora futi haichakwanisi kunyatso kuita purpose kana kuti kuita basa rainge ifana kuita chaikuti ichengetedze munhu. Inenge yaane maburi yaita sei hazviite sekudaro. Saka tikutarisira kuti iyoyo ine nguva yainoita sei yainotariswa kuti inge ichipfekwa. Pane dzemachira avanoti macloth mask pachirungu. Iwa itotariswa kuti ngaawachwe achiainwa. Mamwe acho anenge aunyana hazvichatarisiki. Saka tiri kuti ngaawachwe. Kodhewa chokwadi wanyatsoti pakuridzora yakanaka. Aiwa aka hatingosunga zvidhende nai. Hatingoti kana taakusvika vapa vanhu tongosunga zvisiririzvo. Mask inofanira kunge yakatochena kuti itidzivirire. Vadiwa vatariri nevateereri vangu vachitandadzana nesu, madzidzei maonei, asi chenjererai, COVID tichinayo. Hatisati tabuda musango. Hatisati tabuda musango, ngatiregei kurivara. Makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Regai turi mukana uno wekutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvakanaka. Dombo jena, tinokutenda muzvare. Bashi, bvuma waranda. Tinokutendai. Munongoziva vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndinonyo Dr. Mai Chisamba.